Akauya chimhana semuzukuru watiimbona. Ndomba Milton akuchengeta chi asekuru. Aiwa muzukuru akuita basa rakati rakanaka. Nerweseri isusu hatisi kuziva kuti Milton ari kunyenga ambuya. Mudzimai wasekuru vari kupepwa. Tagara. Mukoma wedu wafa. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Sei usina kugova nhumbi kana kuti mbatya dzehama yako? Uyane pfakazi dzako dzose. Okay, famba ine nawo. Zvakanaka. Baba vaLawrence, ndoda musumudze ruoko rwenyu rwerudyi. Muti ini Lawrence. Ini Lawrence. Ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Ndatenda. Jordan, ita zvimwe chetezvo. Ini Jordan Mapondera. Ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Baba Lawrence, musoro wenyaya wataverenga ndiwo here wakamakanyoresa? Ndizvo hungu. Chinotenda. Famba ishumba. Waizwa bani na wewe. Atakuizwa changamire. Muti kudina. Pamusoro ita. Yai. Ina ndachokutaura nditori mwana. Ana baba vari kupi? Vari mu. Ngave vagarika. Baba Mapondera. Mabvuma here zviri pazvanyorwa apo kuti ndiwo mamiriro zvakanaka. Aiwa imi garai zvenyu vakurunga ivenyu ka. Baba vaMapondera. Zita ravo vanonzani? Luwin Mtandwa Mapondera. Ani? Luwin Mtandwa Mapondera. Ndemberi. Tiri kufananidza zvimwe chete, tiri kufamba tiri munzira imwe chete. Mosumudza ruoko rwenyu rwerudyi. Moti ini Luwin Mtandwa Mapondera. Ini Luwin Mtandwa Mapondera. Ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi chega pasina nhema. Mwari vandibatsire. Ndatenda. Kare isa zvinhu rokupasi. Zvamashedzerwa apa baba. Mubvunzo wamuri kunzi musangane nawo. Wanga uchifanira kusangana nemwana wenyu. Saka chichererai mubvunzo kune mubvunzi ari kukubvunza. Luwin Mtandwa Mapondera. Apa paiswa claim yakati Jordan iwa mundare ramambo Makope natezara wako kuti utsanangure zvizere kuti sei usina kugowa nhumbi kana kuti mbatya yehama yako Milton Mapondera. Uya nepakati Jordan ndobvatamushevedza agara akamubvunza akati handina chekupindura ndikweriwo mwana zvinoda baba kusaka magara. Saka izvozvi mubvunzo wokuti muti kudii nazvo? Regai ndikubatsirei. Muri kunzi imi nomubvunzi. Munobvuma here hungu kwete kuti zveshuwa hamuna kugova nhumbi idzi?
hungu asati dzagovewa zvakanaka famba izvi chakaita kuti mbadya dzitadze kugovewa pane zvinhu zviviri zvinenge zvichinokuitika mbadya kana dzichigovewa dzinogovewa paina baba naamai ndikuti dzitambanuke zvino kana rumwe rutivi rusina kutambanuka hazvigona kuti dzigovewa ndo zvakamisa hamuna kunyatsosaka baba munotaura kuti kuti mukati kana rumwe rutivi zvakuchinetsa kuti mubvunzi azive kuti rumwe rutivi ratorwa kurutivi rwakura kutambanuka ngerupi patsanurai kuti kuti mubvunzi agutsikane kuti haasisina mubvunzo kana kuti ari kuendera mberi ukwatezvara vangu kunova kwaberwa vana kwaamai kwete ava ndavamukurunge vakwira dati amai vaMilton hapana kuchena zvakanaka ipapo ndosanga zvakangonaka ipapo ndokubati ini handingapataure asi ndingashedzana natezvara kuti ndivataure nhau yachine vanobva ngokupedzerani vari mumwe natezvara wacho ngavauye vapindure sebedzerai ayo mime uyayo amapondera uyayo asi kurwa ichigara ipapo zvakanaka nhau iri kutaurwa baba mainzwa ndima vani vanonzanisi ini ndinonzi Chamasi Chizanga muchibva papi ndinobva pachideu nhau iri kutaurwa mainzwa ongu ndainzwa ndimi amai vaMilton famba ishumba Vachamasi rikunzi imi ndimi makonzeresa kusagurwa kwenhumbi dzamwe pamusoro yechangamiri pamusoro yemakurukota regai ningoti nemo tisadai ndingave ndini ndamisa kana kuti handisirini nokuti uyu haasi mwana wangu chiregai ndikuzive zvakaitika ndeupi asiri mwana wenyu uyu mwana wemukoasha akaparara ndiye mumwe chete neuyu mwana wahanzvadzi yangu ini ndiri hanzvadzi yaamai vake baba vake ndevavana ndo baba vake saka ndoda kuti ndikutsanangurirei chekutanga ndinohwitinisa kuti shuwa kubva zuva rafa mukomana uyu mbatya dzake dzichirumbana manje ndo chekutanga chechipiri zvizhinji ndofunga zvichauya pamubvunzo asi regai ndikutsanangurira zvakaitika mukoma wangu ini akarwara anove hanzvadzi yaamai vaMilton anonzani Misheki Chizanga ane mukoma wangu ini ndende ramubeki famba izvi mukoma wangu warwara asvika apapo kuti akuda kunyatsochengetedzwa zvakanaka toita sei varume aiwa tino muzukuru padhuze anokwanisa kupinda pese pese pana asekuru toita sei Milton yauchengeta asekuru muchidimbu akauya chimhana semuzukuru watinoimbonai ndombaya Milton auchengeta chi asekuru aiwa muzukuru anoita basa rakadini rakanaka nerweseri isusu hatisi kuziva kuti Milton ari kunyenga ambuya
mudzimai wasekuru mudzimai wasekuru ava vari kupepwa. Tagara mukoma wedu wafa. ateererei. Mukoma wedu wafa. Akuya vani pamwe. Mudzimai uyu anga mudzimai wechidiki, anga ane mwana womudiki. Iye ndiri kutaura pano ndabva ndati pamusara panapa. Ndati pamusara papa ndokuongora ndakati mukoma wangu anga ane chipari. Ava amai vane mwana mukomana mudiki-diki. Amai anga ndakavaregerera mwana atambudzika uko. Ndokutaura naamai tadini tawirirana. Right. Ini ndakasingagara pachino ndagara kuPlaza. Alright. Kukruketi kana paDimitra. Tafa mzali mudzimai wangu. Ainzani zita rake mudzimai yeye? Tamudzai Matema. Tamudzai Matema. Zvaitika mudunhu riri Pachidewa. Right. Tikufambidzana zvakanaka-naka. Zviri kuitikawo ini semuridzi wemhuri handisi kuzviziva. Time muzukuru wangu Milton Nyakufa uyu anombachazadza govewa aburana naadzimai vake nenhau ipi iyoyi. Adzimai asogutsikana mafambiro akaita chi murume wavo. Ndizwe foni yarira ndiri kuPlaza. Munenina kuno kupa musha pako pakukwira nhau yakadai. Varora vakadzi muzukuru wayo vari kukombelana nhau ipi iyi. Ndikati alright ndaedzwa vakuru. Chipai zuva rokuti tisangane ndichibva kuPlaza. Tisangane papi? Pamba pamukoma ivavo Nyakufa ivava vakatorwa mukadzi uyu watikagarira naye. Mukoma wangu ndobva akurukurana nevazukuru Milton iyeyo Nyakufa nomunin'ina wake anova ari muno. Ini nozuva iro ndobva ndasvika ndokurukura nhau iyi. Muzukuru ndobva abvuma nyaya yake. Abvuma nyaya yake. Ini ndiri muridzi womukazika. Ndamboti muzukuru zvaabvuma nyaya yake. Tichaona kuti tingaita sei. Ndokuti nyaya iyi omba handigone kuipatsanura ndokuenda kwamambo. Kwamambo kwandaigarako kwamambo Masembura. Ndokubatwa nhau iye mudare. Asi mudzimai haana kukwanisa kuenda kudare. Iyewo muzukuru haana kukwanisa kuramba nyaya yake. Wana achibva angobvuma. Handingataura hangu zvese zvaakataura, zvimwe zvacho dare rai kuti ari kunyeba. Shoko ravakanzi kunyeba ndokuti aiti ndakapiwa mukadzi naasekuru. Ndokuti ndashangamira aiwa hakuna munhu mupenyu anogova mukadzi iye achikufema. Right. Ndokuti ndashangamire vachizanga mati mwana wenyu mwana wahanzvadzi yenyu chaiyo. Hongu changamire. Mwana wenyu hongu changamire. Zvakanzi ndashangamire ngaachibvisa nhenda murandu. Auye naye mudare remusha wenyu. Achizogodya pamberi penyu. Kuti vanasekuru ndo chisionekwi chandingaita pai mumusha menyu. Imi mochirangana varidzi vomuzukuru kuti mungamurove neshamhu yerudzii. Kurangana kwamunoita zvese zvamuchakurukura ngazvive muzvinyorwa. Moisa masignature. Modzoka nazvo kupi? Kuno kwamambo. Ini ndozotarisa ndinoona kuti shamhu yamamurova inokodzera here uyezve ndomupusha pamadheti okunge muchichenurana naye. Ndikati tazinzwa Changamire. Ndokuuya kumba tatarisa nhenda murandi yekuti iwe tigone kukurukura dare ripi. Nhenda murandi haingauya. Ndikati muzukuru uyu tine zvakawanda basa rakawanda raanoita chi mumusha medu. Zvino otadza kuti basa nekuda kwechifambi ichi. Regai ndimbomushedza kuPlaza ndinzwe kuti pfungwa dzake dziri pano. Ndakamufonera foni Milton. Ndobva auya kuPlaza. Muzukuru, iwewe mumusha medu hamufambi zvakanaka nausiku. Washaya here mbudzi yekuti uye naye mumusha medu nhenda murandu yakarehwa namambo tikurukure dare rako tione kuti chitadzo chawakaita tinokuita sei. Ndazvinzwa sekuru andifunga ndichatengesa gejo kana ndichazotengesa chi bhasikoro. Ndakati usaite zvinhu zvinopa vana nzara. Dzokera onoona zvokuita uye nembudzi tigare pasi sokutaura kwamambo. That was 2011. Kusvikira 2023 afa hatina kuzomuona. Tafonerwa nomukomana wake. Asekuru muzukuru wenyarwa zvenguva pfupi. Very same night tafonerwa. Serious. Mukoma wangu akati kana serious manya nengoro kupi kwachinachi.
agone kubatsirwa. Mukoma ndokunditi iwe zvanza serious inotora mududu kumwana timhaya tinoti tinoona ndave pabound nguva diki diki iyoyo mudhara vachisvika pamba pangu nditoona kafoni ngwengwe vatofonera kunzi munhu uyani aparara. Takauya takamuchema takaviga muzukuru wedu zvakanaka. Yepo pambatya nasekuru takapura mbatya dzemuzukuru wedu tabuda amai babi ndo patikangoti muchidiwi gadzirai apa ndokupatanyarara. Muito kudina. Bati kumashuro ataona boga ndazinga ndatozinga ipa kutenga kwa watu. Saka pese kwaita bavese kudare kwa mama masikura kuse zaiti kama na muziko. Wana dewa ipa bande uskopo. Mugara kupime. Mugara kupime. Sia. Kwa mara waniko. Asisi ndio tunaona nini moto hizo. Zinuano ni tauri. Zingawatauri. Saka imamu nakana kumboita ukana kurota adzimai achiti mwana weimimi anenge apoyerera kuna nangu yavake. Alright, ndodzoka pana Jordan. Makatogarisana. Wata una chekutaura. Baba wako atawana chawaruziya siwe uruzi. Hanya dzatawana asiri ichokwadi. Ichokwadi. Saka kuti mukoma wangu ndapinda mwakauza baba akasitoto. Asiwe semunin'ina kauyo anga apara mhosva obvious. Achatotauri because ndiye atova mwana imamukoma. Pandau ino tinokanganisa. Akapara mhosva ita. Ndamotora nguva hombe ndikwanisa ndasungirwa ndikadzana ndinaye. Saka ndikabva 2012 kusvika 2018 ndandisipona. Alright. Kuzvakauya Samuel richisvika kwauri chinzouya utsanangudzi wakadino kumbobvunza pamba kuti pane nhau yenhumbi dzakataurika parufu nekuti apa pandichidzoka pakafa Milton baba mai vako ndakatoshedzwa ndikapinda iko mavamuri. Saka pakuda kugohwa nhumbi imi mavamuri. Saka tezvarapo wakataura kuti tange magadzirisa apa imakanga makabharanzi. Saka tezvara vari kunyika izvo zvazvinotaura nezvazvo ndazvanga zvitaura kuva zvikumbwa vana vasati vafa. ini ndiri kudzoka pamashoko ataurwa natezvara parufu pakugwewa kwenhumbi. Atibatsiranei baba vamaponde singare ndewangu ipapa ndakusvika pakuti mugara kupini ndogara pakubara pasera kwamara vanyika. asi zvinowana ndinotozviziva zvimwe vanonditaurira zvingawataura zvingavagonditaurira. saka imamu nakana kumboita ukana kurota adzimai enyu achiti mwana weimimi anenge apoyerera kuna mbuya vake. Ndodzoka pana Jordan. Makatogarisana. Wati hauna chekutaura. Baba wako wati hawana chawaruziya siwe uruzi. Hanya dzatawana asiri ichokwadi. Ichokwadi. Asi kuti mukoma wangu ndapinda mwakauza baba akasitoto. Asi iwe semunin'ina kauyo anga apara mhosva obvious. Achatotauri because ndiye atova mwana imamukoma. Pandau ino tinokanganisa akapara mhosva ita. Ndamotora nguva hombe ndikwanisa ndasungirwa ndikadzana ndinaye. Saka ndikabva 2012 kusvika 2018 ndandisipona. Alright. Kuzvakauya Samuel richisvika kwauri chinzouya utsanangudzi wakadino kumbobvunza mama kuti pane nhau yenhumbi dzakataurika parufu nekuti apa pandichidzoka pakafa Milton baba mai vako. Ndakatoshedzwa ndikapinda iko saka pakuda kugohwa nhumbi imi mavamamuri mavamuripo. Saka tezvarapo wakataura kuti tange magadzirisa apa imakanga makabharanzi. havana kutaura izvi
izvo zvazinotaura nezvazvo saka tezvara vari kuita izvo zvazinotaura nezvazvo kuti azvanga zvitaura kuvazukuriva vanavo vasati vafa asati afa ini ndiri kudzoka pamashoko ataura tezvara kwenhumbi hatibatsiranei baba Mapondera tingarevese nyaya atezvara venyu vaita zvakanaka vatsanangura zvizere zvisina ani nani ari munhu angade kuva nomubvunzo mukomana uchitambira Samoni richidutsanangurira kuti uri kudiwa kudai nemhosva yekusagura midziyo kana kuti mbatya yama yavo wakatakura here Samoni ukaenda nare kuna baba wakanoswetaura uchiti kudii kosei vari kutiwo vatotanga kuzinzwa pana sekuru wako apa iwo wakaita kunovataurira saka vakoma vangu ava ndovakataura vatikona seru vakupi vakoma aiwa zvisinei avasawo matuko aya baba vangu aya regai tidai so iwe unogona nguva wakatadza kana kuti ndikati unogona ndotadza wakatotadza nokuti hauna kuenda kunotaurira baba kuti vari kudirwei kudai semashedzera wavaita wakaenda kunotaurira baba ndiri kudiwa kudai baba uyai muzozwa navo vaifanira kuti vazive kuti inhau ipi yavari kuinga kuno kudai ipapo ndopane mubvunzo uri kubvunza kuti sei usina kuvadzidzisa chechipiri baba Amapondera mwana wenyu aparara matimi nomuromo wenyu makaenda mukanochema mwana wenyu mukaradzika mwana wenyu maradzika mwana wenyu mukasvika panguva yekugova mbatya dzikamira imi somunhu mukuru chokwadi here maitadza kuti muve nepfungwa yekutsvaga kuti chii chikonzero mwana wangu mbatya dzake dzisina kugovewa dzevamwe vana vari kufa dzichigovewa hamuna kusangana nibvunzewo ndakasangana nawo mukawana hanzi yekuti kudii ndikati kuchichada kubata mire kunzwa songe runyero kunzwa zvakaita kwasekuru kati anotungamirira kutaurira ani murenyi izvezvi ndiri kutungamirira saka inini semutungamirira anotungamirira muchinzwa nhau iyi ichiitika madziso enyu muchiiona semutungamiriri maiti muri kuchengeta nekuti muri kuchengeta izvo zvizvifanayena yeyeheve. Hello Zimbabwe, it's Burning Issues Herbal Health Clinic once again. Tadzoka zvakare nemamwe products Burning Issues inova iyo inospecialize in sexual health. It's a herbal health clinic inospecialize in sexual performance and helping any problem yaunosangana nayo panyaya dzepabonde. So today tadzoka nekanonzi Kanzungu. It's a new product yeku Burning Issues inobetsera panyaya dzepabonde. Kanzungu generally ingoriwo nzungu dzedu dzotojaira, but this nut yaka enhancewa panyaya yekuti inenge yakakotwa nemaherbs anobetsera in sexual performance, kungava maproblems akaita sekurumidza kunetsa pabonde, kunonoka, kunzwa shungu nebonde, inenge ichiboosta ichikubetserawo zvakare pakufadza vamwe venyu, vadikani venyu. Kanzungu kanodyiwa nana baba nana mai, kanobetsera ku both genders, kanobetserawo kuti muvewo nechishuwo chebonde, munakirwewo, munakidzane, muwane kusvikirana panguva imwe chete. So Kanzungu kanowanikwa kare in 30 gram sachet, rinova rinenge richiboosta for 2 to 3 days in your system. Kanenge kachiti mukakadya mukakapa space of 3 to 4 hours, kanenge kave active in your system, and then kanozolastawo zvakare for 3 to 4 days in your system. Kanobetserawo zvakare pa sperm production, because maherbs arimo anobetserawo pakuboosta hormone production in your system. So kanobetsera for sperm production in your system, and then kanobetserawo zvakare ku performance
kana riri damba refu kune vaya vanokurumidza kunoita hakuisina wejongwe kanzungu kenyu kanokwanisa kubetserai. So kanzungu kanowanikwa kupi? Kanowanikwa kuBurning Issues Herbal Health Clinic inova ine maoffices 2 in town. Mwe yacho inowanikwa paCorner First Street paCoblenz House, 4th floor, room number 401. The other office is located at Corners Peak and Takawira pa Reliance House in 3rd floor, room TF7. And then tinowanikwa zvakare paZengeza 2 shopping center panonzi paMedical Center room number 3 munokwanisa kuwana maproducts edu iwayo. And then kuBulawayo tinowanikwa zvakare paCorner pa9th na 4th paninonzi Prince Building mu 3rd floor, room number 306. And then manumbers edu kana mchida kutibata munotibata pa number dziri kushowa pa screen apo. And then munokwanisa kusvitsa ma messages enyu ku WhatsApp ingava ma text and ma calls tinotambira zvakare. Burning Issues Herbal Health Clinic tiri kutarisira kunga tichivhura another office in Marondera very soon. And then kune ma agents edu are around the country kana muchida kusangana nawo namba dzedu tinenge tichikupai zvakare kuti mukwanise kuwana ma products kungava kure kupi kwamunenge muri ikoko Burning Issues inosvika. Nchiona semutungamiriri maindi mukuchengeta muti mukuchengeta izvo zvizi panaenda yeye hembe akusi pane mumwe akafufutira masi asedza kuti mune vazukuru ndina vazukuru muchivaona munoona upenyu hwavo hwekumberi hwakamira vanogara kwavo kuti chanokuitaura future zvinge zvisakuita zvakanaka ndisina kuita zvinhu saka imisa baba muri kufawo magadzirisa musha ndosaka toda kuti tichibatana navo kuti tiite zvinhu zvakanaka ndosaka tachiedzana atizva kuti enda noudzasi tikaira ava vawanda nemunhu vamapondera chibva kuseri kwekuwanda kwemunhu maonekwa nevadare kuti kuri kuwanda tangai kutaura chokwadi. vachiziva vakawanda zvakomukuita kuonani zvinomainzwa nhasi muno muretivudiko akuekukuabata mwana makamusingaizive makawanda zvechinomunwe ndomuneti kudiko mainzwa nhasi ndainzwa kuti igove ndotaurirai mangu avo vakutonga nyaya pane chibudani ndozvananga chitaura zifo ndozvanga zvichityisa zvakarezvi saka imini nhau inoda ndiwabai vomunhu handigoti izvigoi bamwe pasina yabai vomunhu. zvino naye vamapondera kana mukatarisa imimi tambotaura muno tika tinotonga netsika nemagariro mukatarisa imimi chokwadi mosumudzirwa nhau yomumusha menyu pamwana wenyu nomukurungai kurati adanga asina kukwira dara kaimairamba zvenyu makatiengete zvenyu mugere zvenyu pamumvuri zvenyu makanyarara kwete hazisirizvo aiwa hamugone kuti kwete nokuti ndo zviripo kubvira 20 kusvika iye zvinezvi mune kumwe kwamaenda kurufu muchiona vachigovawo mbatya dzehama dzavo imi muchitodzoka ikoko pfungwa yenyu isingambokubvunzaiwo kuti kowako mwana wakagova here. Handiti makanzwa vachenjeri vaya vakati usazotarisa iwewe katanda kari muziso komumwe iwe zidanda riri makomo usati wakungurudza kuti pasagove taura saka ndiri kureva ndiri kuti inini dare rine rida kunzwa pamuromo wenyu hapasina zvakawanda zvatiri kuda toda kuti tinzwe pamuromo wenyu imi kuti muri kuti kudii nenhau yokugoyewa kwembatya idzi imimi baba kwete mwana imimi baba mbatya idzi kuti dzigovewe imusaifaa itawe natezvara iyi yavataure tati imimi muri kuzviziva kuti ava vati chakamisa nokuti pamakati tauda kugova mbatya handiti ndozvavataura pamakati imi tauda kugova mbatya makabva mati amai vomunhu ngavauya ava vakabva vati kwete amai havauya nechikodzero chokuti apa pachiri kubvondoka handiti zvakanaka zvareva zvadudzira kuti imimi
pamakanzwa kuti amai vemufi uyu varambirwa mungadai makatsvaga chikonzero nei mudzimai wenyu asina kuuya? pane zvakataurwa nasekuru kana muchinge mabvisa tokwanisa kukupai amai pakugombasha, asi izvozvo manje mukomana nyakufa uyu ane danga rake rakasara raifanira kubva pfuma iyi ichienda pana sekuru, saka yakakundika kubva mudanga umu nekuda kwaadzimai vacho. Asi ini ndinoronza mataura ungati zvinzi pane zvakatotaurika kuti takaimabvisa razvizvibvisa ndiri pano. Maida kubviswa mombe nembudzi mbiri. Alright, dare rinori nguva ipfupi tinoda kuti tisikakoswa namama. Imini zvakataurwa kwamusemura kuti mubvise zvazvakamira sei tezvaratokumbiro mutanangurire mukwata dare reizwa. Nyaya yakadhonza tambo ndefu muchidimbu mutongo taita tisati muzi kuti chamurwa neshamu kana vane nhenda murandu nekuti mangwana azotirambira akane mbudzi yakakagonja aita kuti asekuru ndozvandikaita mushamenyi tonyatsa mupapai mutongo ndokubva tazoti chimbouya nemombe nembudzi mbiri papai ndobva tazoona kuti mupari wemhosva akafa akatorwa mukadzi akadini akafa. Muzukuru uya tifambe pamwe chete titsvage kuti chii chinodiwa nemufi akatorwa mukadzi uchinzwawo mhosva yakaparwa nemukoma wako akafa kuti chii chichabhadharwa takafamba naye. Yes. Ndanzwa muchiti uya ane danga mufi ane danga rake. Rine munhu munototenda kuti rine munhu uyo murora uyo haarambire pfuma nekuti ari munhu achiri akayoka kufamba nenhanga udoti kasikekerwa namamburu achazopedza. Asi nini kwandiri kuda ndepekuti tatonzwa chipini uchibva pano tichatobva mutori nesamunhu ndekusvibisa dunhu ramamwe mapopo. Midzimu yavo haitenderere kuti chinoitwa chobva charamba chakatsikwa hazvitsikike chimbambaira zvinotokutika chete chatokutika. Ava vanga vari kuti tatikumirira mbudzi yedhinda murandu tikushapurei manje izvezvi mazouya kuna mambo ndovachazokushapurai ndovakatashapurai Azudzi vamabonde tiri kutaura tiri kuti nematezwa ralore tiri kutsanangura tiri kuti uyu mukwasha wenyu ari kuti iye nyakufa ane mombe dzake dzaakashava, kana akashava nomukadzi wake kana akashava nani ane mombe dzake. Mudanga rake iroro munofanira kubva mombe dzokunogadzirisa nhau dzake dzaakadini dzaakapara idzi handitika izvozvo ngazviitwe nokukasika. Iyi amai yakaitwa iyi yamuri kunzwa iri kutaurwa zvokutaura kuti kupinda mumba maasekuru iwo wavimbwa kunzi uchauya kuzochengeta wakutoti aiwa dzatsva mauya nokuti dzatsva dzarungwa wakutora mudzimai uyu iyo ine zvaine zvakadini zvakaimirira handitika vamapondera uite zvaraunyo magadza pabhenji munomita sei uite zvaraunyo munovaita sei masiva inanga itokumbira kwazoti ibvionga itoziva nhau yacho ndati ndasi mavagadza ndimi pabhenji munovaita sei mama muda kuti wataura pamusoro inini ndinozidikisa ndoda kuti nditaura avanhu vamapondera takauya tabva kuvhuru tikataura nemunyina nasapo chinzi handiyataura navo muna December ndova ndafonera nemukwata vanga zvinhu ndinoziva takazonzwa kwakuya meseji chinzi mombe yakangabviswa mombe idiki saka ndisi kuti kudare kunaripano mumombe ndikanomombe diki kwatezvarawo. Alright, ndo zvamakazonzwa ndeye yakazobuda meseji. Alright, iye mukadzi wako ari kubuyo mabonde ari muno vari kubuya dzimai yacho simukai
Jimmy manzi makarambira mombe. Makaita sei? Ndakatotsvaga mombe yakanyanziviwana nasekuru. Vachivanza mombe imwe chete nemudzi. Saka ini mumwe wangu paakapa ndakanga tashanda kodya. Kusiya kwegesi chaterafana. Saka inokuziva chimiro chanchiyana mombe ganzi mudani. Ndokandakati vanasekuru vachimira. Murume wangu yakanga shanda tese. Musiyai takashanda taigwana. Zvakatashanda tese. Chatenga mombe yasinguti 2. Yenda kunobachana. Ndobva ndakaita shomangu ndakashanda mombe ndakashanda kwega yega pera yakasiva ipadobva yekukurwa musoro ndikadimura musoro ndikaita mushonga masakasi ndakatora kwega kuparikosva pariseving ndipisa ndega andivakanakandibatsira ndapedza kudaro ndakatenga mombe yacho nemuviri zviriko kumba nanhasi ndauya nazvo ndifunga pamuni pandakanga kubva kuflo ndakavapa mari yacho 300 pamuni 300 tandawanai ndekuti tsvaga chimombe mbudzi ndakanga ndagwana katiiri anga Bami wakagara nemari kufa kwemwedzi nao mombe dzainetsa wokuita sei 1 kusvikira ini siku ndakakarerwa nebasha mumba ndakatsvaga mombe one divi bami vaitsvaga one divi zvakazowanawo mombe ndakauya kwavari pamini mari iye mamombe daita sei ndaiwana vakandipa mari takasimuka nemwana kumusikana akagara kuenda kwamukunyadzi ndokatakamusurirwa mombe takatiudzana nemwana kuti kwayanaka maita zvakanaka amai maita zvakanaka imimi murume wenyu achiparara mudanga makanga makamira sei Mudanga mambe mombe yakabvira mwana wechimana kumbe yechimana yemwana nemombe yandakazotenga inini mushure mekuita govana mari yefodya taita nhamo yekuti hasina chikurimisa murume wangu ndipadamuti inini ndauda kutengera mwana kumukomana uyu akamira ndakutengera mombe mandatenga mhoko iye murume wangu ndibva adzosera mombe yechimana yakanga atora yakabvirwa mwana uyu akabva atenga mombe kwamadzamba achipinda kudzosera chimanda chemwana chiche chakataenda kuchigore mutanga akwereta mushure mukukandi ngatidye chimanda chemwana ndikati handikwanise kana chamusa chaenda handikwanise kundidye chemwana Alright. Saka mombe iriko? Mombe iriko yechimwana chemwana iko. Mombe yekunogadzira nawi yamakatenga iriko. Wasinzwa here. Azimai yako kuti mombe yekuti muende munogadzirisa kuna sekuru wenyu iripo. Mbudzi mbiri ziriko. Handitika? vakazoshedzwa vakunzitira kuti tiende unozwa kwatakafamba ndozvavakambidza pamini vaenda ikoko ndokwakasvika kunzi mufataura kuti zvamakatarira zvishoma tira mombe mbiri nembudzi nadzo nehuku inde vakazenda umerwo ndakanga ndisina kukuzvwana nokuti fodya yakanga tichashandwa nemufi yanga yaperera pamombe 1 ndizvo baba vachizanga makasvikonzi kudwa mombe mbiri right zvatakaita isu asi kwatakafamba ka kwakanzi kudiwa mombe ndara ndizo mbiri tanangura ndara taurai zvakazireva akauya muzukuru wake ndokufamba asika padanza mabondera kuona Milton akatora mbuya asekachira pera pachivanu iye akatoura achi asekavazoona kuti saka patwa mombe mbiri muzina dzakamira sei mombe idzo dzakaiswa matanga api naapi nokuti tikatarisa zvamakatongwa namambo akakutongai akataura mune zvakanaka kuti mombe iripo pakuripa handitika mbudzi dzinogona kuita mbiri nokukazvitika chimiro chakadai mbudzi inowanzoteurwa mombe yedu inozvaini imwe mbudzi ndenhendamurano haana kutadza mambo yedu saka imimi uyo akazosviko kuti parudiwa mombe mbiri akanga achiti dziri kupinda muhomwe dzipi mombe mbiri idzodzo zvakaita mukomana muzukuru akanonoka kusvikira pakufa sebagatisa zvachitaura
Isusu takazosvika manje kuti Alright, zvakanaka. Baba achizanga nevakoma venyu. Nhasi muri kuti kudii pamberi pedare mapa makope muri kuda chii kubva kumuzukuru wenyu kuti mbatyadziko wewe. Right. Tasununguka kutaura zvatiri kuda kumuzukuru. Changamira vachiti vachinzotigadzirisa. Kumuzukuru zvaakaita tiri kuda mombe 2 nembudzi 2, yechitatu mbudzi ndiye nhenda murandu. Tacheresana nayo. Mama. Mbudzi 3, mombe 2, mbudzi yechitatu ndiye nhenda murandu, 2 ndozokubhadhara semwana. Asi ande zvimwe zvikomba zvinobva kunze. mombe 2 dzokubhadhara nembudzi 2 dzekubhadhara nembudzi imwe chete yenhenda murandu. uyu mwana akafa aiwadzana naye usikaro yakazomudiro vatinyara neruseru muono here kuti uyasiyainosana pazvinobuda kuzvinoana vadi kungodzoro chimo ona yazorodoreuzibiri nemombe izvo ndozvitoripo zvinobva kuti muntu atofa badi kumurwotsitsi mazuva akuwanzi ona yangunga yenya patonho patsitsi kusvike padanho pasvika nhasi kabva harare mushambukuri aivasirivo vasungukuzamusoro hamuna chanaita muzukuru mwana atokura zvakanaka kumamchirera zvinoita kuti mwana iyeyo umusiwo vari panyaya hosha ino iriko. Changamire ndingawedze ndichisimbisa mashoko ataurwa nasabhuku chiri chikumbiro chokuti muri iyo aikwanise kusunga kuti ikwanise kuvavarira mombe yechipiri ndopaiswa chikumbiro kuna baba kuti madii kutseketudza mabvisa imwe chete mombe izvozvo kuri kuti mombe dzigone kubviswa nembudzi idzi kuitira kuti mufi uyu agone kusunungurwa nokuti nhasi kubva pakamiswa mudziyo akatosungwa pakatora nguva yakareba futi wachitadza futi kubvisa mombe iyaiya mufi uyeyo anenge akangoita sechete akangosungwa chikumbiro chamapihwa emasava. Aiwa maita henyu tiri kupanzwa asi chekutaura ndinacho. Ndibvumirewo kutaura kuti nyaya dzedu idzi ndedzechivanhu. Ndizvozvo. Mukadzi akatorwa murume wake akafa. Nyakutora akadini akafa. Ndosaka chikonzero takati muzukuru uya tigopinda mumatare emweya tione kuti mufi anodei apa. Munoona mhosva kana yaitika sabhuku. Makaramba muchitenderedza inoenda yechikora mukoma wangu akafa 2011 tagoamba asvika dzake 2012 kusvikira gore rapera Milton achifa hapana action hapana chii. Isu rudo asabhuku nevazukuru tinaro rwakanyanyisa asi kuti tinobata zvinhu zvikahana kakurovawo kuti dzimweni dzenguva tinobata pasiripo pasingadiwe nomufi asi zvatiri muno mudare mamambo pandatema ndipapo ndinovimba changamira vachandibatsira sezvinhu zvechivanhu asi chandiri kutya ndataura saku hongo nevataura vakati zvakanzi pamakaenda kwakabuda kubanzi mombe 2 nembudzi 2 zvotaidinda murandu yakuita saka izvo hamusiri makatema zvakatemwa kunenge zvakatemwa kumhepo kunenge kumweya zviri kudiwa nevanhu maita regai ndipapfukudzira ipapo
dai akauya nenhendamuranje yembudziye nenguva taigara pasi tichionesana tichionawo kuti muzukuru shuwari kudini ari kutya saka nezvikwezo zvandataura zvichangamire vangatozvigadzira ndichangamire isu nekuti chimataura mukati chivanhu ndine manzwisiro andinoitawo chivanhu nepungana ichinge yapotera ikakunda ikatima zvainge yatima zvichiinzi neanenge achifema nekuti zvakuaitika saka takamira takadaro kana zviri zvo zvakatima kuipo ndokwamapondera anditi manzwa zvataura hazi ndowatema anditika nekuti zvazvinoita ndezvekuti tinogona kuti mambo vateme kuti bvisai mupemwe chete asi kana zviri zvo zvirikudiwa kuneta panoenda kunoita muswe nemirandu inowanda nekuti kana vana vanosara vacho kana nemiwo vacho upenyu wenyu hwakatsikana nekuti zvagara patori nemhosva yamakatoita tofanira mbokutaura ndikati chipinji makatadzira mweya yedu vakafa kare kare vari kushandurwa pari zvino namambo vagere pamberi penyu zuva rinoti nhasi midzimu yekwavo iri kuenda kuti dunhu rakasvibirwa nekuti neyokwamaponde ndosaka ndambokutaura ndikati chipinda mambo vachazopindawo asi pari zvino toda kuedza kugadzirisa pakati pekuti imi wekwamapondera neavo vekwachisaka nevakwirira dare mugove mhuri dzavanhu saka isusu zviripo ndezvekuti dzinza rekwamapondera inini ndinotaura ndichiti rakakura indi akapara mhosva akapara akatoti akafa asi akakusiyira ichitsvaka anoti swari imimi wapi saka imimi nekuda kwekuti makabarwa bopa rakafanana uyo akatosiya akatoisawo effort yekutsvaga mbudzi mbiri nemubudzi imimi vasara vati kwamapondera inini muchinogona kufamba nekuti hamuna kwemakataura imimi muri vangani vana wavo vasara vave plus baba vanobvisawo mari $50 imimi mutsvaga $250 yekugadzirisa munhu avanotsvaga mbudzi mutsvaga tataura kudari chitizvo rumwe angane zvake zvaakanga ashava aine chinangwa chokunomugadzisa nyaya dzake konatizvo asi kuti zvako inini ndokubata izvishoma mazuva zvataurwa nenzimai ndo zvandikuedza kutaura ndoedza kugura nguva yakatina mazvinzwa nditiomukana kwete ndazvinzwa asi imimi munoti munina wenyu imimi ndingoma ndituko kwawakashayika uranga mamamine munhu mune mombe 4 makasiya mune ndati manga mwini anditaura zvenguva ino ndati makanga mwini akasiya atenga mbiri mbiri yazobereka zitandatu yakatengwa yanga yechifour dzaakatenga maiziva kuti dzadzakambira sei nekuti avatsanangura vati pane manga yakatora yakadresa akaita kutenga vakazoita dzimwe dzataurwa kuti dzakatengwa imimi nemuroora mukuirana kuti vane zvakasiyiwa nemuningina nekuti tingarebesa kunamato tichiti imimi mudanga mudechero uyoyo mukada kumubata hama dzakewo dzichakwirireyo dare achiti maakutora pfuma yake imambo chandandida kukumbirisa mambo chinhu chimwe chete kuti dai takabvisa pambiri idzo dzanga dzachangotengwa pangadai pasina mutauro wesomi nenguva chimanda cho chakabva inini ndikuda kuti zviedze kutambanuka pamwe pamusoro shakazi ini ndikuda kuti zvikutambanukire pamwe nekuti chivanhu zvatinoita pane zvashandwa nemudzimai arikoko ari kutotaura kuti umene mudanga munin'ine akaenda akasiya musina chiro asi nenyaya yekuti pane mashezi avaiwa nawo akabvisa sheya akatotsvaga mombe nembudzi mbiri ini ndakuti imimi yokwamapondera nekuda kwekuti makasikirwa mhosva yamudzinza mubudzi bwenyu isheya naye
mombe yasara imwe chete nembudzi 350 kuti nhumbi dzigwewe. Nhau yatora nguva kupedza mhosva kulipa. Pane zvakarehwa nemufi ndiri kuda zvizozikiso saizvozvo. Hapana anogona kuchinja mazwi emufi. Ndinoyagamuchira sezvayari. Saka vari kunoripa ndivanani? Simudzai ruoko rwenyu. Wekomapondera. Right. Ndiri kuda kuti izvi ndimuchaziva kuti mombe muchaiwana kupi, mbudzi muchaiwana kupi, mwesa misoro pamwe chete. Ichi chikamu chifambe ichi. Chikamu kana chafamba mune nhau yechipini. Mukoma wako iwewe imhosva iyoyo chigwida samoni rinotevera kwava kurudzi rwevanhu ava rwechipini munyika mangu handidi. Then atezvaro imimi pachimiro ichi ndimanga makusunda kuti nhau iyi ifambe. Manga muri kuda kuti kuripwa, manga muri kuda kuti pasevhisi yamaita. Sisu pamusoro yemambo. Sisu kumbiro chatina ndekuti vakaremedza mwana wedu gore ne4 months. Vatikadzimu takati tisati toda kuripwa. Toda kuti patidziburiswe mumba dzienda kuwanirwa mapondera. Mwana wedu osununguka. Toda kuripwa. Sorry mama. Mazweni amataura baba vaRorenzi akanaka stereka asi anosumudza tsiyo. Sei ndiri kudaro? Vazhinji vakatarisa nhau iyoyo vanoona sokuti kuda mwana wenyu ari kutadza kuti atore zvikomba zvipindomba muno kuti mune mbatya idzi. Saka dzikange dzaburiswa asununguka kuita sei? Imimi taurai chete kuti mbatya dzomukosha ngadziite sei? Mukati ngadzibviswe dziende kumba kwamapondera idzo dziri mumba mamapondera hazvikubudirei zvakanaka. Sorry mambo ndadimura. Pamusoro iyi kusvika ndadaroka takavafambira ava. Tavafambira vanhu ava tichitaura navo kusvika tipindira muromo kuti pana asekuru akuramba mombe diki. Iye mwana wangu apisa mombe nembudzi. Asi uno mwana ndiye akaremerwa mumba make. Munonzwa sei imimi? Nomurume wake akashaika. Munonzwa oseda ari mwana weimimi. Saka chinhu chikuru atezvaro ngatiri kukumbira kwamapondera kuti vane chaactions etoari kuita mambo. Dai zvazvosvika kana kuti next week kuri vanhu vakuru imi matobvisa mbudzi yacho zvaenda mbudzi yegwero zvinosvika zvakanaka. Murume uri vanhu pamurerusiro womwana wake wenyu akafa kaiya kutoda kuroyo. All right. Mukumbirisa vasadaro kana mamba ataura apedza pane mumatauro. Saka panatezwana naRorenzi batanai mukwasha wenyu kuti chikaranga chitevedzwe chiitwe kuti pasununguka kana kune nhau mumashure
dzinokwanisa kuzovewo nenzira dzadziri. Asi pari zvino dambudziko ranga ramira pakati penyu riende rinopera. Ndinokupai 2 weeks. Munoti chii? Pindura mama, nanga kumbiro kate zvana. Kuti pavanga vati ng'ombe mbiri, dai vangobvutamirwa yachine iripo inobudzi kana imwe ichinge yawanika akamunhu azopuwa here. Aiwa, chiteerera kamapondera. Ndimapondera inhau iwewe semubereki ndiwe wakaenda kunogara kutadza kuziva kumaneja musha wako. Urunzwisisa? Saka iwewe chigamuchira kuti pave panosununguka apa. Anditi mazvinzwa? Kuti pave panosununguka. Hamuna vana kana dzimwe hama dzinokwanisa dambudziko i-community problem kai yemudzinza menyu wamapondera. Saka itai kuti chiga ichi chipfuure chigadziriswe kuti vanhu vagare zvakanaka pavakike ukamu hwakanaka. Handiti apa kwako makambopiwa vana venyu vakambopiwa nguva yekuti vaiti vatsvage mari dzananhenda murandu nguva ichipo. Handiti mazvozvo? Saka nhasi uno pane zvazovakika kubva mukunonoka kwenyu imimi nemhuri yenyu yapressure yakudhimanda kana kuti yakuda kuti muite nezvakudiwa newekumhepo. Handiti mapanzo? Saka chiendai muchimhanya munogadzirisa. Saka 2 weeks toda kuzosangana muno mudare dare iri raitwa iri. Dzisanyanya yako iyi. Akabva adhodza nguva yakareba. Paakazotenga mombe mbiri idzi. Ndakatomupa pressure kuti iwe zvinizwa sekuru zvagarisa. Akabva asunga abva enda mugoma madzamba bva anotenga dhonzi. Akabva aenda